panguva ino ari kuNelson Chamisa vashamisa vanhu, vamwe vapinda vakatanga kutaura mashoko achiti is ari kuNelson Chamisa trying to fight Bomushogeza, or maybe he is a coward, ari kutya kuinvolviwa kana kunzi ari part of the protests ari kumusi 17 October. Nzarambira mashoko ari kubuda panguva ino Nelson Chamisa achinyatsoratidza kuti ari against maprotest ari kudhimanda accountability nekubviswa kwezvigananda. Not for subscribe or like on the bell icon. Nelson Chamisa anodanyira achiti a lasting solution for Zimbabwe. A lasting solution starts with the truth. Ignoring the 2023 stolen election is ignoring the root of our crisis. Anything that does not address the 2023 stolen election is a fraud and a waste of time. Corruption, capture, suffering, they are symptoms of a disputed mandate and a contested government. Let's treat the cause, not the symptoms. We are the solution. Let's fix what is killing us. #one people, #New Great Zimbabwe. Mashoko atakona Nelson Chamisa aya atrigger nyika yeZimbabwe. People they are supporting him, noda kuti is the opposition leader. Mukaona case iri kuitika mu-CCC is because of him. Right. Point number 1. But number 2, mashoko ari kutaura nepanguva yaari kumataurira aita kuti vanhu vadhaute Nelson Chamisa. Right now people, vanhu vakaneta vari kuti aiwa taneta nezvigananda, honai people are suffering, ivo vachienda kune dzimwe nyika unoona Dubai nechi vachikwira ma-private jets and the likes. Noda kwe-corruption ne-state capture, cronism. Right. But Nelson Chamisa ari kuti zvese zvamuri kuita zvekufighta corruption, it's a waste of time. Ngatidzokere pasquare number 1 tifighte ma-2023 elections. Muri Zimbabwe nepatava zvakamboitika 2018 vakaenda kuma-courts but zvakashaya basa. Nelson Chamisa is trying to fight again achiti let us stage tiuye timirire nhayo ma-2023 elections, but tichamistaking. Zvigananda zvaari kutamba nazvo vanhu vekuti mukangovapa a second they can plan other alternatives pamwe chete nema-bypasses mukavakuta. Right now they are implementing the resolution number 1, right? And then moya on the table muchiti we are now discussing issue ma-2023 elections. Munovatoona vato-installer dynasty kudhara. Mashoko ari kuda panguva ino vanhu vauya vakakweshena Nelson Chamisa vakati yes tinokusapota samain opposition leader. Pazvava kutaura izvi murozama kuti kudii. Muri Zimbabwe chimbopinda mucomment section medu muridze mafunguro enyu motodii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.